uyu ndiye anonzi Panganai Java kana kuti Passion Java, wandakanga ndanyora pamashura apo paFacebook yangu ndichiti ane nhau dzake. Ndiye uyu kana muchinatsomuziva ari kuzviti pastor mazuva ano, ane nhau dzake dzaari kutaura pamusoro pangu achindinyomba nekuda kwokuti akazowana veNigeria. Saka asisina respect nene, asi ari kukangama kuti hongu ndakamubatsira ndikare kare, akukanganwa manje kuti ndichiri nayo information yake, upasta wake unopera ndinomuexpose. Saka ndoda kuti andituka akandiudza ati kwai plus idza ndaiswa kwai plus kutokuti kule kuresva uri mufana iwewe, akataka kurekodha zvake achindituka. Mbane uri kuita kunhuhwirira nzara kuti vaiva pekuti ukajova soka uri kuita kunhuhwa. Kurati patinge tichijova tiri mumatare takabatwa nemudzimu kwaite tichinhuhwa zvakanaka hazvina mhosva yemaudio yake iyi. Ndoda kuti kana makuzoona vazukuru musazonditi ndakaipa. Iwo unaana value unoziva auchati handizvendoita senyiwa. Kwai handina vhaliwa, handichatombovhaliwi kukare, hamene kuti achaita senene. Okay, zvakanaka. Unoita mana yakunondisaiza ndokutsotsonya. Ini ndina Jesu iwo nedhimoni. Hanzi ndina Jesu, ane Jesu iye indine dhimoni. Okay, dhimoni rake ndiripi? Ane dhimoni ndeupi? Akauya kuzorombera chiprofita. Neni zvangu ndiri ng'anga inobatsiridza vanhu nenzira yangu handizvivanzika. Saka iye ndiye akasarukwa nemadhimoni apa. Saka ndoda kuti ndimbomuexpose. Ari kukangama kuti information yake ndinayo yakawandisa zvikuru. Ari kufungidzira kuti kuda ndakarasha, noda kuti takaguma kushandirana kudhara, kubatsirana kudhara, achiuya akachekakomana akachiti kushungurudzika. Saka ndine nhau dzese dzandazonzwa zvari kutaura kuti azoenda azowana vekuNigeria maoga, hazvina mhosva vazukuru. Ndini Sekuru Mlauzi ndinomugadzirira saizi, regedzai zvenyu ndiko ndazouya pamhepo, ndanga ndisingabatiki nguva yese.